Madenko. Una. Yeah man, big up Zigo TV. Yeah. Yeah man. Una. Yeah man. Madedido. Iripa wabada kabada. Sabada. Hey, toda uwa bereketiri. Usaregiri. Tumanya sechahandi. Miskwene chembere chingoma tiwa fobore. Tiwa shobore. Madedido. So ndati ndichimuka mona sindobvanda batatada sitopata pinda tona sitoota svimashisha simaflefa nemapiasi life yakadai iri riasi kubva nasi chingokopa sichasi saka mafia rese ameni mabhale mafosi nemagamenti macheni ema-ice nemarolexi fela vakuchema netalenti saka mafia rese ameni mabhale mafosi nemagamenti macheni ema-ice nemarolexi planeti vakuchema netalenti madedido izwa indoti haine stairi haindo boiri ngoma mafairi chimbonzwa iri ha noda makobiri nobura nyumbi ndoita spoiri takambovachuna ndiri mota tepele chufe ndobva ndakandachoka madede takavasiya vakaloka patinosvika tinosiya tavatyora amana isaudi nozi wabada movement new school mgoma wangu tukupindunika steo kari kurona pfana wanywana kuimba dhanso kujamaica susiswa pfana wanywana kuimba dhanso muzimbabwe saka tangoro kasteo kawoke kuti zitasi zvitonge zvanika kaunyowani Pulo. Madenko. yeah man ari kukoka pfuti uno yeah man takapena graundi madedido iripa wabada sabada amana susu atimbasare sure pita fanika susu tokumasemakure vanobuda mtutu yavadando yatada yatipinde atitambe navo mafake friends vaidandiva namateta tsona matatens vane hunhu wechimero vanongotipisa mamero ukatamba navo unofanilevhura takaseta madede kupena kupfura kena hansi kusekerera zvimayeta vanotisaizako zavasati vatiketa yangopinda nikati koraba isusu yatobika aisi dhomo ziri kudiwa nemamoko emjolo kuita kugobora ngoma ungati chikobo aiwa ungati chikobo isusu tinopisa musabata tinoera semusuwe sabata akata tichikwidza makata dedido ona shuwa pashata sechikatapila ndotumatuma nekuti vaigaira ndino chuma fargamako farganyuti ndovarumaruma tivo vaitinyana naguma yakafofanilevhura takazeta madede kupena kupfura kena hasi kusekerera zvimayeta vanotisaizako zavasati vatiketa madedi everybody say party every day, party anyway, party summertime zvinoperera mufati mabebi atisheka kunge kati naminachi everybody say party every day, party anyway, party summertime zvinoperera mufati mabebi atisheka kunge kati naminachi madedido pawasvika bambam zvikita kuramba chibamba kuita unge munambo taimbwa une muskanzwa ende bebi une muskanzwa vamwe asikana ukuwakwadza vari kuda kukutedzera asavazvigoni vabva wandifungisa kaskirike kujoni ramba akadaro ende bebi usateni zvikoni ivavaku everybody say party every day, party anyway, party summertime zvinoperera kunge kati naminachi But I feel like akazori kanyazopera tongokadzosa futika kazosendara 16 rounds 16 rounds chimbora zorindwani pano yo big up Zigo TV yes big up DJ Sparks ora takapena ground pataundi koka pfuti mahasla telemsevese vari kuti iwe fela yuti chimbokoka pfuti tokuda zvekuti hausiwe nzungu kana wemaputi variko vachakugaisa chiluminati ndakupa imanzi saka mese motya komadza felasi dzekutopatopa topinda paritimu ndichichokachoka panovhomitaswamwa mushonga weroka mahasla ndokoka pfuti ndokoka skiripapa ndokoka pfuti ndokoka skiripapa ndokoka
Bora zalindio hai. Pull on that shoe. Yeah, man. Shoe the band. Akala masithatha ka trainer. We've got family and fans. Yeah, man. Yeah, man, this is AKA Fella Youth. Badano say Check up in a ground, but don't. Yeah. Yeah, man, tell them say very good. You a fella youth, chimpo kaput, tokuda shekut. Ausi wenzunguka na wema put. Varikova chaku kaisa chiluminant. Dakupa imanzi, sakameze mochka. Komata fella site topa. Topinda pariti mundi chichoka. Vano vomita swamwa mshonga we rokama. Aslam, doko kaput, doko kaskripapa. Doko kaput, doko kaskripapa. Dokoka, siko. Doko kaskripapa. Dokoka put, dokoka skripapa. Dokoka put, dokoka skripapa. Dokoka, Sparks. Dokoka, man. Teranguli na pisa unge steam. Angoda kubata nongo wati shem. Demali kuba iva no wacha unge boom. Ya ingori ta tunge spam. Nimu left man ndoko jesa swinu tu. Me wanna make money never fuck a poop. I'm saying I not telling such mongo ka. It is one of those baba. But it's hard konge. Pull up from top. Una. Wako mna ka trainer. Arachiwa zao. Hapana makuru. Let's go. That no say me say what motherfucker another addy from Kingston. Motherfucker from Kingston. Oh, I don't know about from Kingston. From top. Matare mi muri mwana munu wale. Imi muri mwana munu wale. Amru bro. That no say me say what motherfucker another addy from Kingston. But my man didn't get another addy from Cheetown. Yeah man, my salad they up. My gangsters, my coasters they up. Yeah, Vanoli and they up. Kamba, them kidoka pop. Duku take a pop. My salad they up. My gangsters, my coasters they up. Yeah, my kid van they up. Kamba, them kidoka pop. Duku take a pop. Angoli no pisa unge steam. Angoda kubata nongo wati shem. Demali kuba iva no wachonge boom. Ya ingori ta tunge spam. Nim left man doko jeza swinu tu. Ni wanna make money neku faka pum. Python second akasunga unge shoe. No what him adede. You know mana. Ish, mana what? Mana. Kono chida fight tongo tam sana. Kono chida tongo tam sana. Asa nisi parandi zekuzorira kamskana. Mandedi achibaula nezvipora zvichichikila. Vunza iwinza mkurelu. Taurira marede ngomo barura. Nogeda wati vanondifarira ghost nekankadati. Pakuda wati zvekuno mwari vakablesa. Everybody say ooh yeah. Everybody say madede. Dide mangoma wepo andakashafa mpiro. Dirizi sub 10 iwo ma sub 0. Davaratita direction kuita se arrow. Dinenge Michael enjeo ye mabororo. Indi secondary backspin sema na undashanduka kunge munu ane mararo. Nebanda sumza ngoma kunge msoro. Dinenge jongwe neni ndine mchochororo. Ona wakuanza mafan kunge Manuela. James Goma zangu wari kula. Nukuda sevia sa kwevo na XLA. Wari ye wani vasimbiza hazuri gorila. Kama unotima beat yoiba acapella. Bombo glad. From Sub-Zero. Sub-Zero. Manye mazane kude wabade adona. Wabade adona. Davey. Yukuda ndo ibuza mswa 10 February. That's what I get about Sub-Zero. Tatenda ku wabade adona. Kusipata zisika wani. It's okay. My lady, everybody say ooh yeah. Everybody say madede. Dide mangoma wopo andakashafa mpiro. Dirizi sub 10 iwo ma sub 0. Nevaratita direction kita se arrow. Dinenge Michael enjeo ye mabororo. Vaindi secondary backspin sema na undashanduka kunge munu ane mararo. Nebanda sumza ngoma kunge msoro. Dinenge jongwe neni ndine mchochororo. Ona wakuanza mafan kunge Manuela. Sessions goma zangu wari kula. Nukuda sevia sa kwevo na XLA. Wari ya wani vasimbisa hanzuri gorila. Tokono zima beat doimba acapella.
aindisaiza vachindiona ndakachila ndauya nepatanira musati mambofila ndakabva nharo chaina guta reshangshila regeto rangu ndini ndakabata jackpot tumamoko wanetsa kunge transport mama vakanditi keep work don't beat that's why mazano ndiri kutambira ku2 sport ndinotoperera kuno ku high court ndopfeka beat kunge jacket kwete kashoti ndadzira kwata saka chinditambidza mugoti kune vasina kunzo song mozotsvaga paneti man hanzi mozotsvaga paneti man hanzi wabada yadona waizwe pula tikupei wabada yadona it's a brand new thing Madenko. You heard it first? yeah man remember 10 February tangurwa video tungebuza ni video iseka one alright yeah man that no say me say what I'm shall motherfucker another other from Kingston yeah man Chitown. madedido chegure rino vachaudzana kavambotanga vanopupuna vaudze ngoma indogona vanofara pandoduna vachiti wabadaduna wabadaduna wabada yadona uno yeah man madedido chegure rino vachaudzana kavambotanga vanopupuna vaudze ngoma indogona vanofara pandoduna vachiti wabadaduna wabadaduna avamondigona chuna wabadaduna siya vachikwata unge chimbirana wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti saira rechivheti wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti saira rechivheti izwa indoti ndabata ngoma saka batariata patobata ndandi vanosungasungata ya segure vakumweta chimweta madedewela chingoma vitaotempumshala mapepi yakuti wabada yateti from top wabada yadona brand new thing chiri kuuya papapa musi wa 10 February 10 February, 4 days before Valentine. Yeah. adedi segure rino vacha man Amadzoswa. Kunze wabada. chatsoswa danoseemisewa mushele motherfucker another other from Cheetah madedi uno iripa wa segure rino vachaudzana kavambotanga vanopupuna vaudze ngoma indogona vanofara pandodona vachiti wabadaduna avambondigona chiona wabadaduna siya vachikwata unge chimbirana wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti saira rechivheti wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti saira rechivheti izwa indoti ndabata ngoma saka batariata patobata ndandi vanosungasungata segure vakumweta chimweta madedewela chingoma chandavumikotempumshala mapepi akuti wabada yateti tongara mamero wavunza izvizvi zvapepi banza ichipenya uro ichipenya bandiona vakutoti madeda nokonya bamuranongonya indo bamuranongonya nenge hwinyakwenya indosiya vacha wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti staira rechivheti wabada iri kutaurwa nange mchechi nange kuchina nange maveti ku high school nange ukreshi madede pesweti mahasla so vanoona hora ndakutopera spiti ndembira pamiti handisi kahybrid ndakatya rasiti handisi griti kupena graundi tisu ndikuti zvangu zvauya tabvira sembaura chingoma ndashaura kuti ndovakambura ndaipedza kumandandi ngavabvunze kana wani kwambi fela kasimba kupfuura nja yeman hanzi ndichidzose yeman chabva chadzorwa ari kukoka pfuti fela yuti
takapena ground pataundi mahasla ndukuti vaisaisa patani harina gripi iri ravadzipapauro vapeisipi vakunzwisa tsitsi unge huku iri pariski mukandipa mukana ndomusiya padripi wangu itotitoti ndakatanga ndisina masoksi bati ndakabhalansa nemashoksi varipo vaishuhwira ndidonhe negotsi kaya ndakarara vanotumira posti vanoona hora ndakutopera spiti ndombira pamidi handizika hybrid ndakatyara city handisikriti kupena ground tisu vari kunzi attack paattack ndikuataka ndokumedza bit ivo vakurutsa chitaka hatipodze njuka hatiluze mupaka patasvika pashata tinopidza makata ndikati attack majapanese tiri very danger fan kachirize madede yavachambongwanise saka vanomsimbisa uye mkuze asi baby tambira mduze kwete kundikombeya nanauze aisi hipopo idhanso sakamunochitoimba dhanso yedu pabhiti papa ozana kuvhesika uzoti madeda kuimba hipopo aisa kundiboha ngoma wangusaladi aba ndikuona vanhu kuhipopo vachipinda chando aya kutrap dhanso achipinda chando tongopindira ipapa iripa wabadakobada shabada so ndikati attack majapanese ndiri very danger fan ndikatirise madede yavachambongwanise saka vanomsimbisa uye mkuze asi bebi ramutambira mtuze omira kundikombiyana nazuze puse usapuse ndiri ndururanunge confused kumurango mafaningazviyo paruware nenge bori mori pati please sanshore izi ndichikila zvankorepore oni ndakakiya saka mundibude nyore pese pandasvika pamirwe pese pandasvika pamirwe kumura ngoma avanzi kumura ngoma unzo vanoda vazongi kumura ngoma ziyo paruware ai papa munosamfana pagona tipaita tesi danosemisehwa mushile kuta kumhura kangoma uno man madedido so ndikati attack majapanese tiri very danger fan kachirise madede yavachambongwanise saka vanomsimbisa uye mkuze asi bebi rangutambira mtuze omira kundikombiyana nazuze puse usapuse ndiri ndururanunge confused kumurangoma fanikashiyo pariware nenge bori pati please sanshore izi ndichikile zvankorepore oni ndakakiya saka mundibude bebi aisa like ndobva antega nenge ndakachena kwete zvekubhekabheka vanga vandisiya ndazotera ndichijoga look mumasiti ingori bang baka vaona ndichisvobora marisenti ndine masini manyama marisenti ndine mabebi manyowani marisenti kana pageto vakupilivaita konema avoid apa kuti apa sirwe aneve marisenzi manedi bebi aisa like ndoba antega nenge ndakachena kwete zvekubhekabheka vanga vandisiya ndazotera ndichijoga look mumatsiti ingori bang baka vaona ndichisvobora marisenti tine masini manyama marisenti tine mabebi manyowani marisenti kana pageto vakupilipa italenti odi madede madedido odi madedido kumamere wangu ini ndadiko odi madede afreestyle thing deso madedido so tosasa yatinoda makada kurinza kwatiri muri makoda muri jasisi tokutengera ipoda hamna kana mvoda hamtombo soda hamna kana mokora mnotsvoda wai muchi actor kuita fanka chipopai ndoda bhuluvo zisikusadza nemangai one love kana kireti yemazai oskufila shai manene niwo ndiri ngwere ma MK ndatarisa ghetto ndaona rine nyere geto redu rine nyere saka mese mune nyere tarenda haripere
ya mungapime mungaskere kana matungamiri antere ndakabata chigumbure saka regai ndichivhure vese ndikuda vareu atiye of supernatural increase matsaka ese ndiri kuzora krisi handichaterere vanokanda matisi kungotuma chiracho pachaukafisi tinenge chando saka mutsvaga jusi fanika basa tisu topinza bhisi takagonyera pamwe fanika zingisi nengoma dzinonaka ungatoti chisi izwa indoti chakutapira muchamembotibata chakutapira chikuda vanospakwa vane godo takuda utsanana tsvina mbini paudzekore rinotobuda nehwini mpana wangu takuda kunyamura sini tisi tukubika zvingoma mukati saka vanotida huyai vasingade mira ikoko yakapfuura nguva yekunhanzva mboko mafya ma-mk vanobvira semoto vaudze patasvika kupisa mboko chakutapira muchamembochibata 16 rounds zvinenge zvakwana. Ngatikotaura newangowara. Wabada swabada ya baba. Murabadido. Madedido. Yeah, ndatangira apa. Madedido ne wanga usingadi kuya podcast kwedu. Podcast kwedu. Right. Kusukunda isada. Chijaiti. Ngweka sekwana. Ngoya zokwana. Zvaigona kumanikidza nguva. Posideta angouya kamudhara tisabubvira titakakunetsanetsa vanhu vaisaona. Eka ndongoya chikutuona mufana unazovhura unzoti Sparks namadede vari kuti Fela youth wanga uri part of the plot here. Yeah. Neti wanga uri mukoma unge kamboshanda nawo. Yeah. Auzoti matogara mese mbono. Yeah, ndatombogara nawo. Alright, Sparks. Vakomana wanzoya final. Final tasangana. Are you appeased? Ndunaki. Unakira. Ende unachi ono yangu na madedido ka inini 62 taitoziyana kuti iri papi ondo iri papi ina amusingazive ungasingazive but inini yaiza tino komana undakawatsika papi aitezeda mukoma wangu panekari kakuvhiringa but mukoma pepe makatotumira motikari kaarias kuzonditora kuti interview ka but nekuda kuti ndakakorerwa nezvaingoitika arias zvengoyeyoka ukati mukoma ndogona kuzooneka namangwana mukoma wakazota se wakazvimba zvepapo wakati saka mufana wangu akuti namangwana patiriripi iyi ndatounza mota kumaraini mukoma wakati mufana ndakamuataka zvepapo I think nyaya yacho chokwadi chakaitika I think vanhu vakufana kuti si andika ini kana wakamboona kune video ndandaziva kuti Viber Music zvotodaro izi ndekuti isusu taitonakirwa works but chaitika ndekuti tatsamwa ndipinda ndatsamwa uyakazonyatsotsama tatsamwa but ndakazotsamwa zvokuti ndakanatsa kuzvikondora because the love yanganinaye nemaworks ako ukona chi-interview yataida kuita newe it's just an interview ngokuti tinongoda kuti nhingi kuti ambouya interview yataizviitira mwoyo wangu inini sebig fan wabata metse yacho ndiri munhu wekutoti ndichitanga kutonzwa strand pattern yako iziya ndaitoti boys mukunzwa ite mufana saka chanjiti shuo changu inini kuita se kuti yaya zvingori pachena kutoti no mukoma wakarwadziwa waiziya mukoma zvokuti iwewe kana usati zipondo kwaita zoti mukoma ndavarasisa mukoma wakaenda se wakarwadzwa but mukoma ibig fan zvekutodaro zvekutoti ndatakumana ndapinda foni nekwanandiri ndadari pa10 blockes ndapindira rutonora ba first time yandakatanga kunakirwa na madedido na Fela Youth vanobva vakatanga nekunakirwa na madedido handiti but if you remember that inonzi chi Cup Clash paipe painzi handiti paipe madedido akawachiswa kana ukazvitarisa saka hatinobvira madedido vatasiyana nazvo but ndakazoona interview pachirwa freestyle ina Godfather yongoti Fela Youth yaichinjana malaizoniziya ini ndakanakirwa nezita ndinasina kusangana naro ukunzwa ndizonze wabada swabada ya baba murabadana manje bakuzonzwa interview yoyo manje ndara exchange yairo baba vachitika kuna Fela
yobva una made yoti unafela ka yobva una made ka Hayi combination iri bad. amana chiri pana vazhinji vasitakunyasoziva fela youth vatakamusayisa but mfano ini ndotobhiliva mari zvekudaro ese Akaipa. ndotobhiliva mari kupfuura inini mabhilivhira ndozviita ini akaipa mufano Adapiwa time. and I think munhu kana wanga usina kuona interview iyoyo wanga usikatomboziva kuti fela youth anoita sei Ini manje ndine song ndakazoona manje ngene video imwe yakasungirwa so. I think wanofanira kuzotera that song. Kumbotera song vanhu vasingamanye manje. Ukona imwe video so ra ayo iyoka varuyere dance rara waititsira rara mafreestyle takazogumira munzira right. Ona song yaya kam. Ona song yaya kam. Ndakona kaka clip so ndakazati song iyo anafana tora time yawo wombotera kuti mfano yari kuti kudi. aswa pansori pandota chimbotedzera ye mutaura fana ngokarasiswa kani bebi ka Chichakaitika. vana vachiri kuye kuti unongopa munhu moyo ubva atangota wapire munhu moyo Oropera munhu moyo gangster. maya mkomongo inini munhu anosunga ninge kudai wopa munhu moyo aiwa inini ndiri gangster mkomongo but ndichita saart rangu inini nezvandoda ini nanakirwe nekuti chero ndikandiri celeb ndoita vasikana vakawanda saka ndoda wani wangu wandotrusta ndosarudza kusvika naye saka manje vanandawana nanda kuti ndiye wangu ka but murudo But iona yokutaura iyo ufana mbotsura hadzo cheko. Apo. Apa zocheko. vanhu vanofunga kuti nini zvanoimba kana zvandoita Kana zvanoimba ini ona izapura badana. Ini ndiri mwana kuti like kudza ndiri big fan. Usafunga kuti nini ndakatoramba idzichi top page leya boss ndayekutuka iziya but Facebook yakanditi iwe uri big fan yemunhu. No top page handisi kurida but ikona chinhu ndoga ndichiona everything zvaunongochiita ndofollowa pese panongochiita padzochekwa padzochekwa iwe fela yuti unoti chine dana mukoma izvanzi madedi inini semazira ndita mukoma wangu apo aiwa mukoma ni mukoma tine mabheki manyama marisi hanzi mukoma ndi mukoma aiwa for you mukoma wangu izvezvi aiwa izvo zvakakula down izvezvi mukoma vari vakakula down pamandezi kutanga peji rako andika vanhu vakafollowa ipapo iziya mapombi aiwa spangi ona mapombi 10 toka mufesi vanhu vanofollowa havana basa ona vanofollowa iye mapombi onoona mapombi kanofollowe vanhu the main page ravo inonga chiitira id ini peji rangu asindoshandisa but still gora rangu ranzi madedido zw handinangofollowa mufana wangu chetu ona sparks page kana shandiswa nagora marecent ndaachenyeretika acharohwa nemunasiri acharohwa nemunasiri anotora haitera achibhadhira chegumi anoto achibhadharo zvake umbotamaekanawana papeji rako akakandotobilivisa aaaaaagora inemanakana dzine mabhebhi manyama mariseti rotofungwa nemunhu kuti anoona kuti marisetivanhu vaipinda kamuindastry kudai anoona but anyway tivatangira pana fela youth fela youth who is fela inini ndonzi Tadiwa Nashe Makoni saka ara if nana youth vanobva kumai tiri vanhu veart yes saka munhu weart anotira nepaanogona kuti art rake risvike kuvanhu alright ko Fela Kuti unomzera Fela Kuti ndakambomuratidzwa nevamwe vana mukoma wangu achiti unoziva anonzi Fela Kuti yes wakanzwisa chii about him munhu iyoyo chandakanakirwa naye ndofunga mangoona kana pattern rake munhu ane pattern riri standard pattern rakatraina alright yes anomuziva Fela Kuti anomuziva that's the biggest African artist tingati zvakaita Michael Jackson anomuziva Fela Kuti Nigeria aiwa muombe alright ndiye masong aBurna Boy ndiye akaimba most of them handiwe kare handiwe kuma ukaona kwana Fela Youth ka wozati Fela Kuti
haini fela youth hanzi fela kuti handimuzvindoziva fela youth ayo ipapo manje watozva fela youth handiti wotozva kuti kuchaenda fela youth ka kumberi because haungaite zita rekuti fela youth fela kuti zvinongofanana right saa mndana makurira kupi inini ndakakurira kuchitungwiza unit m ndo kwandakakurira ndaigara nagogo vangu vakazosvika pakushaika ngazosara chizonotanga ati yangu yemusic chizonosanganawo namukoma wangu madedido chibva tangobatana pataita chinhu 1 kusvika patiri nhasi. Makasiyana nemakore mangani? Ini ndine 19 years. Hey. Hai biboyi. Go madedido ane makore mangani? Mukoma. Ndi mukoma zvesho. Ndi mukoma. Mukoma bazuka. Apana mwakazoti mukoma bazuka but asi tamutsiura. Alright. And then madedido. Real name. Real name. Persuade. Persuade pride fashion. Yeah, man. Yeah, so that's not your biggest. Hater is your biggest fan. What I Persuade pride fashion. Macro. Nakuru kushtungiza. Muri team rechita on match. Rechita on but ndikushtungiza gogo. Ndakambushaisha patini. Ndakambukanda pamasvingwa. Barutse. Vanambukanda barutse nangomuzvienza vanyanya kupeusha. Nangunoita ndakena ndiri gate 6. Ndasvika vanadzokoroza gate 5. Vanandoti 5 ka vanati 6. Form 1 vanadzoka kwarai. Kushtungiza kuya. Chikoro chaipara here zvekuti munhu ubva kwarari grade 6 osvinoendwa. Yakaita muzoita iperi. Pane vana vatetazi kazi. Vana vatetazi yangu ndandakaenzana navo. Vangari vadiki pandiri. Inini ndiri munyuka mapafazhe kazi. Apana ndokuita zvinhu wotozika papazhe wotozona pazhe. Inini ndikusvika papazhe ndikuti kondipine magrade 6 umu. Unosaizwawo. Nditokutira mafia mufaiti. Uri madhone vana vataziya nekutite unota kuvona katozopira mu5. Yemani. Ndozokaitika ipapo. Alright. Sika mangoma manje akadzotangira kupi kumusha here kana kuti ku8? Mangoma ipapo ndandengo zviti ndikuruwa mangoma but ndengo zviti yapapo ndetozviti. Mutori kumusha? Bva ndichitanda toenda kumusha. Ngoro mangoma. Ndengo zviti ndikuruwa mangoma but ndengo imbirawo shamwa dzangu dzandoswira nadzo ndingozviti mbonzoka ngoma ngangwa. Tonyaro pangwacho ezekuta uzwana vana vabelieve kutoimba. Iwe. Panonotika. Yemani. Mangoma anenge anotangwa vanhu vari mavacheche. Because vanazhinji Pomako akati ari grade 1. Akatoona kuti music yarira muno izi mdanzo. Pomako ndizoda kuvhiringidza panapa. Wati saka zive kuti madedido akazobva kupi. Ndoda kati mushande kubva pese pamamburi mupana kuti kuti madedido boys hey. Pfungwa dzekufungwa nemadedido ka. Ndenzi planet. Ndenzi planet ndiroka ndopfeka beat kunge jacket planet. Saka ndazomborwa round ni ngwani ndishumba visions so. Alright. Shumba zaba zvemangoma ne fashion fashion ni mangoma chibaba. Tevini saka ngontora nditi pana unga ndimborwa sei kuti mbene pachi pakaduma. Kwa pingo. Alright. Wewe mdara so amdare tutindeza ndira mukorona. Covid meme. Ndare tiro ndakabaina shumba libo na startman anguzi Mr Shego Mr Shego Mashego and futhi tatangu daro anoziposa Adidas akumanja ndunge yethu Adidas but tasvika pa pindo pachivapo ndikutoimba kasende izviti ndaiti ndopfeka beat kunge jacket planet wedemde chichiweze saka panedi wedemde ka kadume azinga kuti madede wedemde dzamara ndodzoka katosimbisa kuti madede ndura tositara tiri papo rakaipa tatopa getu ndopata kuti utangotova madedido du rakatrena man rakatrena because kona chinhu chikuleka muindustry medu it's something new
zvasadzambonzwa Some big kuleka muindustry medu saka patakatanga kunzweni kuti madedido andikati style mwenye madedido ana zita chiti nyowani ana style chaite tu samoto wa style new something new iro ratatoona dance yacho yachifana kuimba kamakuru atifana kuimba dance yeimbwa na Sauru ndakumasta saka dance yeimbwa na Wingy D kudhadhara yakasiyana ni dance yeimbwa na Sauru dance yeimbwa na Sauru yakasiyana ni dance yeimbwa na Enzo and then dance yeimbwa na Enzo inofana kusiyana ni dance yeimbwa na madedido. Yes, it's true. ndokuchinja kwetalent pattern sika kuzosangana manje madedido na Fela Youth makasangana sekupi how Fela Youth kuti ndimziye nini mpana wako Fela nei payo blaze yangu kusitungize chifino akazoenda Jose umziye chifino ndini zoti popo chifino ndomziye sa chifino ndimkoma wako ni blaze yangu zokudaro ndiye munhu akatondi toti nditumbu pusha vutwezi sa chifino ndetungusikwira nei pajeni kaize saka Fela Youth manje Fela Youth chibaba chekuti chazvinhu zvacho chembita mbilizi bosi wila kawaiziya bosi wila bloti selengila kapana bosi wila yogara na bloti taselengila vanenge vachinzi naselengila mtarawila vachiwila ndo aigara na uyu kumbari vakatoreva mutango manager kumbari saka uyu manje kwayo hamene chichakitika waiziya Fela Youth akati rekuda song yangu me ndoti so nditori pakubaya patiri pachifindo kaiziya chifindo tonoita ampana munetsera mawex chimwe zvamufanira kunge ari kupisa patonazi kaiziya chifindo kundiridzira ngoma reariya sekunzi isongo yangu kai nangomuda mudheri mabaya Fela Youth kumba kwavo ndomunatakoziyana Fela Youth apana kumuka moto tatomera chimoto mukona chiri ngoma art zvinoita kana uchinakirwa neart ini ndiri munhu wekuti ndainakirwa nemusic saka nditraya nepandogona maizia ngomongo kuti ndisvike pane vanhu vanoita zvemusic zvipinde mandiri zvoti ndekwana toti ndikatotumirwa kana mari namudhara ndekwana tonotsvaga kana madede kana nemwe moyo toti mana ndine kamari kandinako ngatingoite zvatiri kuita ndichida kungokwana chete kuti ndingoonerewo ati yemusic but zvinoita Mwari inini kubvawo kuchechi ndaingoimbokwaya ndichita sei zvakabva zvazokubatana kwandakazoita namadede manje kana song yandogadzira izvezvi mukoma Fela song yamadedido yawakarekoda ndaiona kupi song ndakangoinzwawo achirova but ndakangonakirwa neart yesong yacho chete inini I'm interested to know kuti Fela izvezvi is 19 paitika zvinhu zvangwani makore mangani asiti kuma 13-14 ko Fela Youth ndakanzoti mai madzimai anzvadzake zitru madzimai hanzvadzi yangu blood madzimai aikend zvikutodaro hanzvadzi yangu saka muri professional wakavadini chipo chekuimba ndakazvinzwa chakabva changouya chega kwatiri inini banditoti vari professionalvasikoni vakatsomana kudai kolabo makuru inani uyu namadzimai makamboiterei kolabo sofa takagadzira but asati ari record ndakutaure vafana vese vana hulengende wanana ulengende wapane vafana blood chete tatobugana navo kusimbisa vakambotudza gana navo zototi totogari chakupfeka ndochakupfeka chakudya nochakudya tichase hulengende Junior Spraga madzimai ake ndiwawo libo tingoti chitimu chacho chese chiringoita kupusha mune one thing in common but izvezvi manje
nzira ndodzikuita kakusiyana manje Chicha kusati- umweni mwane brain yake ka Chicha mwane kusati- brain dzake dzemulundu kwa mwane dzake Four. Wakunane brains emulundu kwadiana ufunga diani. Una ufunga wewe. Ane brains emulundu kwa. pano wari ufunga ine ndikufunga Eh, ndiani wari ufunga ndikufunga ini ndikufunga kuti uri kufunga ulingende. Kuti ndiane brains emulundu kwa. no ulingenda nebrain dzemangoma Of course, mulungu kwa- Ayo but chakuti brains kasabatike dzemangoma. punjira undi brains dzechi. adiwada Four. No, ina ndiri kukurosana namaloti. Wane munhu ndochikaza ndiani? Ndochika maloti. maloti insistan yangu zvekudaro Inini manje Atombo- ndewangu ndomufarira zvekutodaro Mm. but handiti kucrossa malines na. and how did maloti contribute kumupushika kwemusic yenyu because after cup clash vanhu vakambomhanya nemabhiza aita zi aimhanya but ndakaona kunge maloti nesister yake Vaisimbisa. vaisimbisa hai hanzvadzi dzangu zvekudaro Panakaya kuti madedi. Madedi. anachitema navo vanogoo zvekuti Kuitira unanga dhanzi kanonakiwa nakamaitamba. vanongofarira kuti vanhu Madedi. Madedi. inini yaitinakidza manje ka ndo yainzi presi yaitana nepresha sarutsamisa presha But munova plans ekuzombetekera chicken namaloti. Maloti akurova mangoma kaya zvitora takatoipa. ndakashasmika kamuti anoshamisika ndakashasmika Shasmika. urwa mangoma ngadayera Ingava. vari kufura umbi Iyo. ava kurova masisita After interview yaya Mm. yana maloti ndakava ndasangana nasekalazi Alright. ani maloti anga atiza kuti Sekalazi. Exactly. sekalazi ndingomuona ndichoti handandona maloti naso zvikanzi ndine kolabo naye maloti akaipa Akaipa. zvekuti vakaita zvokuti unomhanya lacho rakurava manyazorwa line ripapo redhanso romalines edhanso anoimba mabhazi abanyirova ro But amana chimboitewo collab namai madzimai Ikendi. aikend hatina chitepa naye hanzvadzi zvekudaro aikend But ona zvinoitika inzo madedido. Madedido. Ukuona chii? Kana inini ndichinakirwa newe inini. Aisiya. Ndofana kuisa paplatform pangu. Wataura nevanhu. Vanogona. makolabha ayo afanozowanda wanda Akwete kuwanda wanda. amadedi ako Four. zvaunotaura hazitowirirana nazvo Aswirana. nazvo but makolabha achina akazowanda wanda munhu wose munachi tokuita navanhu akawanda isusu vanoimba vese vava vanoimba totoziyana navo vana maloti madzimai vese vasikana vese vanoimba narokusiyana nanhu vese vanoimba ndoziyana navo saka manje ukazoda kuti uyu ndewangu uyu ndakumba kolabhu uyu futi ndewangu ndakumba wakutoita kolabhu nemunhu vanenge wawanda zvopedza chichinoita zvakubhoa kuti pazonzi apa pakakodzera kuitwa kolabo pane pakudzira chakolabhu ndinda kuona kuti inini fanenge nini zvangu nditaza kuti munhu style yake maimbiro ake eze anoimba sei Alright. faneka munhu anenge madzimai ini ndichigadzira kolabhu namadzimai ndogadzira song yakaita yekuti inini ndofanira kumuimbisa kana chorus ndichiimba mavhesi Alright. kutepe isong yandogadzira namadzimai Alright. iri song futi kana kuti yenhamo namo kana zvemafaro namadzimai kana zvokutoti ndikutotambura nhamo yakandorova kana zvokutoti kana kuti mwari uret namadzimai vakomana vari connecta because tarisa kolabo ramadzimai najasignal maisiya munyatsoona kuti tuchi Nekareke inopoterewa namai madzimai andike makazoimba song inenge inhamo song yegospel zvinobuda. kutoti vaimba mane madzimai vekuta kuti mangoma inini ndakadayo inini wodze kuti futi Kana kuti ende tsatu inini tsatu kuke. ndomhanyira uku futi inini ndovera kunge chakati Ngoti tsati tsati. Aiwa. alright then I'm interested to know kuti kupatsikana kwamamuchiita uku mangoma aya munhu anouya nesong yake uyo ane song yake toti guys iwe unonoteerera uyu kreme kana kuti munotongonakirwa neartist remumwe Because it seems as if you anoziva mangoma ako zvakudaro. Iwe unoziva mangoma ake zvakudaro. uyu panenge achitoimba pepe netunzwa Alright. angoimba songa 1 panozi ipapa chitu nenda kuti uimbawo Yeah, four. Four. Alright. Inangu handida kuti tinyanyotenderera ndika. Wabada swabada yababa. Murabadido. Ndikunzwa nyaya hombe nyaya dzakawanda dzokutaura nevanhu mazuva ano. Wana kuti madedido tikumupa mari. Madedido asikuya sure.
chii chaitika madedido chimboyatsona mukana uno kumbazotsanangura iyoyo muna zvoitika zvafani mumwe munhu arazoonesa mupostori amene mumwe mupostori zvakutendera unotono munhu akataura nagora mene zvakataura nagora ina ndoziya ndomuziye titaura nagora tanzi madi tokwanisa kushandisa here gora ndiyanje mutanga mambotangira pakuudza kuti gora ndiyanje gora ndasangana naye ungati respect alright imina felawiti felawiti ndakatangoziya gora ishanda airport pepe paishanda saka ito tumari sakaise kuruma ndiziyayo kuti chibaba chine gauru chikabva kubasa chotora topinza muraundi chezvinhu dzavana atomanecha wedu wese saka goro akataura nani nemupostori yauya nanziye zvakataurira nemupostori yayo gora akandiudza kuti mupostori akataura kuti madedeyo tinoda kushandisa fesi yako pamberi yaiziya kuti adhanzi edu kunotono gora vawirira nazvo izvozvo waiziya hapana mari yakatipa munhu mari yese yaikuti John ndine mari yangu yazoteyo mari yangu yekuti anzi ndakagadzira maposta ndakabuda mari chigadzira maposta but anzi vanhu mareni kwangu kuti anzi ini ndakanyeba kuti madeda ari kuuya but iwe seusina kuzouya but unoona chichakaitika inini kushow iyi ndaifanira kutoenda ndatomupromisa nati shamwari ndikuuya kudhanzi kwako but kana ndabva kushow yangu yandikufanira kuenda kuna neshow pamareni panonzi patinanakilati chigradis saka munoenda amudza kuti iyi show iyo chazo yakatabva kushow yatikupa saka satinozokwanisa manje kuti ase kuenda ukuku ofishi munhu haana kana sendera akatipa mari yataifanira kutowana isusu ingeti mari yepagedhi taifanira kutosheyana naye nokuti mari yepagedhi ndiyakatozoidya rwani futi akutanga kupomba achiti madedi ndakamupa mari yangu akudya mari yangu ndongooneka chingotauro pasina futi kana show yamboitika nongomuka chingoti madedi ndakamupa mari yangu haana kuuya yamwe asitombo ripromota ndakazwano panenge kozviroto hiri kuti anenge aita sei nawo mwana wachirwadziwawo alright ko Cape Town pane Cape Town chichakaitika ndara chakauya kushunguza mari mwiso micho ndanawo vakushunguza mari mwiso ndakatotigira kazigitirana ndakaroya madhara akatiwandisa akawanda akatondigazikitana ndakarowa euda micho kapajuza akavhara euda micho anzi gofu gofu inegana nainzi CJ mdara CJ inegana naveukangana mdara amasongo noarangarira sei amasongo angu aizokangani ndokangana masei vanhu ndokatokangano aika aikanamba panapa inevetete enzani kupesa izvina masati baukwira enzani kupela CJ manje ndiwo ndegara naye inini kuSouth Africa alright saka CJ angani mafeura kira iridza kudzainawo eze ainzi gufu usho saka gufu uyu akazinga kubhilivisa vanhu kuti ndini kutogara namadidido weziya gufu akazokomunicata namudhara vamwe vari kuCape Town isati tiri kuJoburg ipapo vazokomunicata namudhara vanga vari kuCape Town vati madidido nditogara naye izvezvi chitoisa mari izvezvi madidido titomukwidza mangwana toya kuCape Town ikoko ende gufu taipe chibaba chekuti ndotoruta chinotopono nekuti ase nekutoweziya nekutotsaura kana maartist anenge auyo anenge atoyo juza ndo paanotanga kutotsara ipapo ndakatoaonera gufu iwawo saka manje vakabva vasenderwa mari gufu vasenderwa 5,000 rands nechibaba ichocho gufu chibaba chakutoti chibaba chabva chafonera gora manje rati mari yasvike richine chibaba chekuti muchinemi izobva tafonera gufu varati gufu kuyo kunzi wasenderwa mari bo vabvuma mari ndasenderwa ndada kutokutsvaga izvezvi zvikanzi uye muJoburg mutown mutore mari yenyu varati izvo hazvikwanisa ikoko bhotsi neshow yatikufanira kuita wezi chiisa mari pani chisenda mari ka maiziya vasenda vaazviti vasenda meseji yanga asenderwa nemudhara vasenda kwatii isusu maiziya apa imari atora meseji zvaangoitwa vaangosenda kwatiri vati iyo mari
Bufu. Bufu kana mtoze. Ndare bata kubota madedito katonvara madedito skaisuka. Isusu kuti tiende kuti Cape Town manje. Ndakugara kuti bhasi kubva uJoburg kuenda kuCape Town nebhasi manje. Pakareba. Usiku wese. Pakaipa. Ndakuudzwa manje kuti distance yacho yangufanira kuenda kuZimbabwe nekudzoka kuno. 1000 kilometers. Kiri baba padeni. Apa mara Asanapiwa. Ndaragufa kuti madedito akandivhara. Ndasvika pakutodzoka kuno ndara kuti madedito akandivhara. Ndasvika pakutozocommunicate nawo ndarabva tosvika pakutonzwisisa. Saka vatozouya kunoku. Ndatoonawo marimwe zuro kumaraini kwedu. Aizvi zvakutonzi tikuda kufanira kuita mashows afanira muno muZimbabwe nawo mudarewo. Tutamina Cape Town Cape Town muna February muno kuna 28 koko. Alright. Saka vanhu Cape Town vanokutasira this month. This month February tikutouya kumana na KSG 39 pashow iyoyo. KSG the Don. Wamza. Masaladi kana. Namuzia pana wanaita isiyo yega. Ani masaladi mpano welave. Wazvakaita vana Maneno munese apana. Baba vakaziva kuti iwewe wakavenga nhingi. Zvavanoita pavanotadzana nhinga vanomeka short waya nezvinhu zvavo. Kwandiri aiziva. Pane mwaka wauya futi. Anzi kwakangara here? Anzi kangara. Bindu chii chakaitika patiri roro. Tiri wakangara manje. Gofu wangaita sei? Pepe kusina gufu. Pepe kuzachingeti. Sijeti kusweka ndakaripore. Mari pepe tikachinja mari tikachaja 500. Vanhu voti pa half down now. Saka vati pa half down vakataura kuti musi show chakusendere mari yefuel. Alright. Musi show avanosenda mari yefuel. Alright. Ndikati tisaende kushow yavo. Mari yavo takadzosera. Koma kanzoserve. Takadzosera bhoza tina atenda show yavo. No. Next time uzadzosera. But inina mino nechitadzeri because ndatataura kuti muchatipa mari yefuel. Alright. No, ndinoda kuti next time andika kana mchinge mawirirana kuti shamwari ndikuda 500 wonipa 250 wozonditumira mari yefuel musi weshow wakasanditumira ndiye abreacha contract. Madedito akandivhara madedito akadai madedito wagwana. Munohamba muti tokutumira maloya. Tinawo maloya isoso. Totamendireko. Kana matoko so maguru ndimo vanhu vari We are loyal. kushanda navo. Aisusu. Kosa mwana ngotira futi zvinhu zvimiedzo zvokuti Yeah, but chikachitika ziko kwachitika chini. Wamwe vanopesa kutora advantage kuti wakamonzwa kuti kwakadai kwakahana kuuya kwakadai hana kuuya kwakadai hana kuuya. Then wakutora that advantage. So kuna nini pandakambopiwa post yekutanga Cape Town. Ndakaposta that post. Kuti une madedito wenyu aya adya mari yevanhu. Waiziva. But pakazoya mamwe mapost andawo maposta. Why? Because ndakaona kuti wangu wakutora advantage. Waiziva. Kobva kwati ruvengo rwangu inini kam rwanga riri rwokuti wewe wadisappointa. Rwanga rusiri rwemubhonzo. Ndoswera kuti madedito chakati nditombobuda ndichivhaibha music yako. Dzingwa ndinomboti madedito uyauya zvakati. Because kona munhu kana tanyatsomuvenga chaizvo. Hatitauri zita ramunhu. Because kuti madedito natokupusha publicity. Waiziva kana yatsokuvenga chaizvo zvekuti handitombodi kukuona. Ndinongoti zii. Mudare inini ndiri munhu andoshanda bho ndoti madhara angu andoshandidza nawo bho likes of tinashimutarisi kana Jigradix kana Mudachipasa ndoshanda nawo bho kana Chusport ndoshanda nawo bho. Mati gora. Oskid makukoshombe. Ati makukoshombe. But wana madedito. Pamunotadza kuenda kushow paipa ndika. I think munofanira kuti manager ndika sidzi vachira. Ari manager. Manager Salomon. Manager ndambotara nawo. Ambomaisa manager. Ndambotara nawo Wala bado vachaona I video. think manager tofana mbowadaidza kunoamba yadzodza zvinosvapisa sei. Atitogona kutovaudza mana. Togona kuvafonera. Tovafonere. Ndoda manager tipaye papa toda kukuudzai zvamunofanira kuita kana muchinge mapomerwa. Right. Ndoenda newe. Oskid. Wakundike wewe. Nekuti hakuna mumwe anike iwe. Ndinotoudzo mamwe mayutsu ari kuti zvandikuitawo kuti havatofanira kupota vachimbotsvaga murume anonzi Oskid wewe. Akaipa. Especially ana calling ngalo wewe. Ora. Maida sei? But tiri painterview kako yenyu itori painterview. Itori live izvezvi. Itori live. Chimotaurei nawo nina mudhara. Gora.
tiri live izvezvizvi papodcast kuda sei ndonzi DJ Sparks muda seking mawex bow aiwa bo tingoti timbotara nemi timbonzwa bonzi kuna zvoitika chii panoitika zvinhu zvakawanda iziya zvonzi mukoma hana kuuya kushow but pane pangu patisi kuzonzwa side remukomana because wamwe vanongonzwa kuti Madido hana kuuya but doesn't kuti ndiye anenge aine mhosva like apa arikutoexplainera mamiri anenge akaita situation yekuti ninguya ndianenge azotumirwa mari azodeva but mari haina kusvika kwatiri ndosaka tisina kuzoenda kushow waona metsi yacho saka inini hangu advice andinaye semunhu akambomanage oled squander for about 5 years 6 years ndakagarisa muindustry ndoziva zvinoitika haisi dambudziko rekuti zvinhu tatombowiranawo nazvo but panoitika zvinhu kana muchinge mavharwa ndika kati paine munhu angari pakati pedhiri I think munogona kunyora message kana kuti mimisa manager kana atisi asingadi kuwanika pamhepo motaurawo side renyu because munopedzisa mamwe mapromoters akufunga kuti maybe mimi ndimi neproblem but problem panenge paine mumwe anenge ari pakati anenge achiita se anenge achitokanganisawo zita remufana because mapromoters mazhinji mamwe andozivana nawo inini anenge achida mufana ine mufana ari kupisa but anenge wakutya manje kuti ndakamba mufana show mari right sa inokumbisa kuti kana muchinge mavhiringidzwa ndika paine munhu avhiringidzwa mongotaura mumvuzire shuwe kwakanga ambotaura kuti munzwa kuti malenzi danosiyana alright chii chakaitika chakaita kuti musaende kushow yakangara show yakangara inini ndakasangana anonzi Tadiwa anoshanda neTuesday Records alright tizotora mari kumaswede alright varena maswede ndokabva ndanosenda naye pazosenda patakanditi show iyi tikupa $250 takupa $250 so show ndichakomikira newe ndopa mari yetransport alright patatonyorana pasi alright tinyorana pasi kudaro inobva ndasebva tatoenda saka jera rakusvika neshow makusema acho eshow ndikafonga Tadiwa makusema ngati Tadiwa maita semunyati transport kana Tadiwa ndikumukira kubveni tazikurize kuenda saka ndakuenda kubveni izvezvi alright Tadiwa pasvika kubveni kwakura I think so ikunjonayo hanombofonera achindiudza kuti show yasvika ndinengofona Tadiwa ndakomiketa naye futi ndafona Tadiwa waita sei kana Tadiwa shandisai mari yenyu ndashandisa mari yenyu nini yani mari yekuisa nechokoreti ini ndokupa imari yemashandisa simba kwangu alright aki mari yemashandisa simba kwangu vanamndongati isandina mari kandaona mari apa tivuya dzichitati panashiti alright ndikati ndatofonera ndiri padhuze pekuti hazviite kudzokerea chipingiza izvezvi mine $10 but $10 pamota yedu nayo inini haikwanisi kutodira kusvika kubhindura alright so musesho wacho yese na nini wacho wanosvena naye ndakatova consulta pana zvavakaita then ndakatoudza tichechana mari musi wacho kuti ndo ishi ipo mangwana ndopanika fonwa ndakuudzwa zvekwakangara kokabva ndatanga Tadi wacho ndikati ndikwanisa kurifanda mari ndati ndikwanisa kurifanda mari ndopanika nekwakangara kandaiwo sarifande mari apaenda ndarifanda mari anga kwafanira kurifanda mari koseita zvoita mamwe madhiri nandaudzwa kuti Tadiwa aingondikosi Tadiwa wacho yanga ari pakati but aiwanda kuti tizive munhu wakaifana kunanga webasa alright kuti iye anenge anga akatodyiwa mari akasvika kwatiri achiti isizo yeshow haisiro figa yanga akawirirana vari gwechi weshow zvekutoti pashow inini akatonditi pabasa randatoichairi ndatomupa $15 tenda kuti sara nechi ndibatira basa haisinyaya ndokuwanda yemashow ndoshow akatadzakana kubatika but gora but wote adhiminya yatisina kuenda ndiye kuti havana kutumira marefiwo ndozvinhu zvakaita kuti tisaende kusungwa ndakatosvika pazorifanda mari yacho yese show takatoita neprojekero takatorekezerwa mamwe mashow tikatoa mamwe mashow tisine show kwabhosikangara alright aiwa no ini chikumbe changa nacho manager ndechekudayo panoitika izvo zvakadaro ndika
sometimes munofana ngoti po side renyu renyaya so that mapromoters andika anoona no side renyaya izvo ndikuona takuclear nyaya dzakawanda manje mapromota mamwe angakutodzoka back yayo zviona kuti ukona this video vanotanga kudzoka back vachiona kuti no madhilirwo akaitwa nevanhu ava anga ari wrong but otherwise artist anga ari ready kuti auye kushow up performe artist anenge achida maworks artist anenge ada toperform angada kufadza mafanzi ake because izvozvo zvinouraya basa in the long run mukufamba umu because teta kuti uchika kuti no madhilirwo pamwe haauye mkomo ndikarambe kunoimba iri riro basa rangu ndiri ndakatomirira kuimba iyi alright aiwa iri ball manager alright ane account yamadede kanzi chini Instagram ine yakaisa picture yangu ine madede anenge anzwa nekubira vanhu mune vari dzemanoapo mashosi ya pakashata aiwa I think so kana zvazvitaurwa paplatform yakaita nge inoika vanhu vazhinji vanenge vakuziya maartist mazhinji anenge akuziya vanobva vangwarawo kana I think tichasiya nhamba dzenyu panapa kuita kuti kana pachinge paine vanhu angaida collab kana pachinge paine vanhu angaida show anongobata imi mudirect alright iripo manager iripo thanks yeah I think zigweka izvi zvakakosha kuitira kuna vamwe vanhu vanguva kutya kutora mukomana achiti mukomana auye mukomana haazodaiwo mukomana haazodaiwo vanofana kuziva no pane paine zvinhu zvichiitika pane vamwe vanhu vangada kuzvita vari kutamba furandi so waiziya so I think communication pakagadziriswa vanhu vakaziva kuti madede is open for business madede is open for business open for business boys tibukei pese nange kugwanda kugweru kupi ndikuda kusvika pese akasauya munotiudza akasauya mnotiudza ndakasauya muno maita zvese zvamaurirana ndinoda kuuya chinhu chiri important kuti muvirena plus I think manager anofana kuzikana nakuta kuzoti gora ndiye manager ende pane kudzi madedido pamunodzinga gora basa ngazvizikanwe kuti gora haasisiri chi manager gora basa aiwa no ndikuti azviekire pabasa remukomana aiziya vozikona mamanager tine mamwe macases emamwe mamanager ekuti anenge akadzingwa basa kudhara ndamanager squanda last time ndakatenda kugala nasquanda office yapresident akandibata vachiti ndini manager wasquanda but that's because I did good books ngaSquanda ndangoenda ndakanomutora takaenda kushow so same mistake yekuti kana ungombori manager wanoona vachikufonera inohamba ichiitika so ngazvive clear ngazvive pachena no manager wakatishanda naye hatichashande naye nauti ane mumwe chi manager so that vanoziva kuti mabookings akuenda kwakati pasarambe pachita kaproblem kekuita se because atangofunga kuti maybe pamwe ndimi nyuchi Sauro maya kana na Sauro wariko kungoona warikona na mbida I think mandede apa kwenjala uri Imita kuru Aisha it's okay but and I wish you the best king I think that's is what ndingatwara pachena no I'm a big fan but tatinenge kusavirana kwedu katinoita akanga taitawo ukwana chinhu noti kuti munhu akaramba kuuya kuplatform yedu kuti akaya kushow ndinotsamwa no handitsamwe but chakanditsamwisa paipa ndoti madedido kamurambiro kamadedido andika madedido akati tikuya na 10 na 10 amkoma pazota video shoot andika apaita video shoot aitsoke mpana wangu kupedza nguva ina 3 na 3 madedido kuda sei anza no mkoma wangu anda transport but atuma munhu andika akabva kwangatiri kushutira akaenda kushutungwisa madedido asvika zvakanzina madedido apa musona akasoya vazvitakazochibowa futi ka ndechekuti hanzi madedido atongoudzwa nenzvinzva kuti kwakwedu bebe hanzi bebe ndatonzana bebe kuzi chimuko chachabvoko chachabva futi ka chibaba chachabvoko chachabva saba pane tuka ba chimungo banyana mbao chimungo apa chiki chakata pa
That's everyone. Zvikuitsa chimoko pamberi. Haizvanga zviti manyangani madhizi ekutanga sanotokoroni urishindi. Yeah, plus waiting at the medium there, plus one watch on Goga and a colorful. Plus, imagine. When you go up a bad boy, who's it? I don't think he's it. Well, when you go up a boy, and what you say is over in next, you probably already shit is happening about the Pandagans go team. Pandagans go to money, they are Mr. Interview. Do Banatanga follow a colorful. Colorful, they are Mr. Interview. Do Banatanga follow a colorful. No, don't make me colorful. The colorful animal as it is. I can't be to say. You question another day. Can I colorful area Mr. Interview? As really, I did interviews or that. No, when I say, yeah. Colorful, they got me say that for book tank. But colorful, they are said that in the 50 tick. Yeah, no, I do that. It's not colorful repo. That's right. That is how manage when I colorful. But anyway, you need colorful friend, young wolf. I love a friend, and she's a good friend. So I think we're going to try. Friend do not try away. Friend do not try away. And the phone, we want lingo pay to know to monitor colorful. I don't know that. No, I don't have any problem. Then you don't go in what you know. I'm father, but I can't do it. As on what it is, I suppose for Amazon. I don't know, but I'm going to see in Anganduenga, Mebanganduenga Panagati, after Papunagas Madrid are gone. The phone is Angas doing it as they say, but at one point, as on the Sparks was on the good again, Akufarida. Look at the ball. What I told you, what are your plans for the future? The one I'm moving from me, Synergy. Na madedido, but they will come a time with the fellow you to know fan of Nyafida Staraga Simbaragas Mirida. I'm near Maguruan. Fellow you to the introvert, Yeah, that's right. Maguruan. I ain't going to trust any music. Shoti is in the sum kuona ndungoti pese panibana nkomo ndo pandia. Yes. Panenda kutushana ndote so effort sema nadawenda je kumbiri hapana mnada kusara. Yeah man. Saka ipapa pa next to tasiro shokawanda mu life mangu. All right. Yeah man. Unaza wakazwa fela yote akuti boyiri mati. Bali jirana jote fela yote. Fela yote mkuu. Loyal. Tell. Uti ukanzwa ajitaula. Ari ozo monanga kula daoninga. Afi ati semone. Ada kuzeita akadirwa nani? Arwa. Uzowerwa nani? Po. Ndikatirwa na Google. Po, urufana Google yazo kurayira. Uyu koma nani? Madede. Kaina gana. But Arunga zungula chambani hapa na kesho kadai. No, kuna madede. Madede na fela yuti ndara. My shot. Combination yake. So ini bana choko bombo, tuko zati kubomba sina huyu. Wewe zile kwa fela. mimi na mwe mdara na nguzanzika no tatopera tisatopera azakatalira tatulira tisi na fela yuti Aiwa. no, amupere. Aiwa. Ipapo atinganyie. Apere. No wakapota chitambira uma clash unoperera vanhu. Ndino clash. Mambo no clash. Ndime music clash. Ndimbo music clash otoli kuti tsaka kwa ma clash utswagwe wao. Unotswagwa pa clash. What hanzi what's kids. Vanhu vanofana kuona paringa nakona ngale vanofana. Pa level ari izvi afana kutsvaga oskid. Alright. Ko vari kushanda nawo kuri Jonas. Ndisikuzi yangu andina chakaipa ndikozotaura kuti chakanaka chandikozotaura ndivaziva. Azeri Jonas. Andivaziva. Ndikuziva kuti kula ngale level ari afana kutsvaga oskid. Ndikuzikana ndikugadzira song.
4 madedido masong ana oskidi nemangani zvesvi izi ndo masonga anosvika ndi3 akabuda pali 2 astabuda and it's my hit obvious manje apa tinobuliza ndomawanika lere kuti rakakutsova mwana mukoma zvokuti aringobuda futi nevideo kawani alright saka makolabo mune imwe kolabo tanza kolabo yenyu na Enzo Aishawo obvious akabva ngono se attack saka mune mamwe makolabo yenyu angona ukufunga maybe noti kuti vanongada kuraidha pafemu yako wamwe kuti ndioni ngochiraidhawo like wahombewo kwauri vanofungidza kuti vakaipa ndanane vanogona kuti ano ndoda kuzoita collab nanenge muzvibagoro ndinagirwa nestyle ya Sandflow ndinagirwa nestyle ya Blink 4 ndinagirwa kuti nestyle yemukomana anonzi Kilati alright Enzo Aishawo futi akaipisisa kozoita nati nati anyarezvi mozeti ini ndichitanga kuti nzi madidu natuwo ndiye munhu akatangisa unofona Enzo asati munhu fone alright natuwo ndiye munhu akatangisa saka ni I think na nati andika mufana mboro wachinhu because ane masonga akubododza I think ndasangana na nati Sunday achitada kuya kuno akutigira song ana tofana kupata ngoita chi official official release saka tonyatsomugadziririra chakaipa atondodza kuti ano akapengwa wakapinga kuti awarwadziwe wakanzwa here kuti former finance minister Teddy vari kunakirwa namadedido vanozvinzwa panzi Teddy anga ari vice president Triple C. Wanonga asina nani. Wakambeta Minister of Finance muno muZimbabwe. Ende vanonakirwa na ako ndi lawyer. Top advocates. Top advocates zvima lawyer anotopisa muZimbabwe muno. Ndakutona watsvaga zvizvi. Zvinotopa pamene muchivharwa dzimwe mari dzaidzeya muchiprichirwa macontract. Ndakutona watsvaga zvizvi mutara. Tendai biti bata kusaracho. Tendai biti ufana ayo zvinani kuti abata biti bozo zvinokangaro makanoseta kuti biti anobuda iwe tendai unenge wabata pfo kana mazoedza kuti sinoda kuperekedzai tokunosvika nenye kuti vanhu kuti pamwe pacho vanopana vachikusvibisira izita veve mongona kungo wakudza kuti amukoma pana vanoda kutisaisa kuno I think tichiraunda up Sparks unogona kuti last question edu katochipinda mu1 bit toatavhara interview. Alright. I think mubvunzo esenga nayo panayo iri handisisina mubvunzo. Ngone mashoko engotara kuna vakomana amana namba mtingwete yamukuita. Maiziya namba mchingoyatidza kuti maturity nyange makazonetsana vamwe vanhu mabloggers munongokula down zvamakaita izvozvo. Ngozi makatanga hondoka. Makada kuresponda makada sezvo ndaikuita izvezvo. Mune makutobuda muwe yenyu bozi iyo basa rako kuimba ini basa rangu kuita izvozvo saka unonga kubuda muwe yako ini ndida kunyatsopinda muwe yangu chaizvo wabata metsi yacho handaitoda kuti murespond wabanakashayika muraundi Sparks anoshaya content aiwa saa boys I think ini nanda zvekutaura zvakawanda I am happy namadedido panapa Zigo what Zigo manje ndia ndongusimbisa mafia rangu ka mana ki Sefilo banana pahoro paero Chitown Asia maferi pa Chitown dada nemi boys dada nemi boys ko acting ndaona mdala kuti munotogona kuita zvitodaro zvitodaro ndakunakiwa ne but mukona chipono ngona mukana uri free paper ndika makatoipa pasera yacho barara ndozvimwe zvakaita vapisika kanaenjapresa vozata vakadaida yomboro wavo kuti maskiti saka yaya paunongona mukana yaya
achimboita Ana ndione acting zvokutodaro aiwa no ubona vanhu ubona nje vanhu vakufollow ini ndokufollow waitofunga kuti pakusimirira ku number 1 ona ngasibazi ona izvozvo zvekutomboita chiactor ndozvinosiyanisa Japreza naWingi. 4 Japreza anoda down weba anoda down Sparks boza aiwa pisa Japreza anoda down ombo actor weba manje mukoma wenga waiti mukoma wenga hanzi na holiday anotadza kuti kula down wakajika chicken izvo vakachikora vachikodziva vanosvitinya bari makamorese koziyani kupinda anotoziya adotoonekwa kuti apinda paisa kumbonesa kwachuka mutumhurisa vayo pamwe adatomhanyirwa achiimba pastage ipapo kana watopo toti gara muri sei but ini zvandoziva ndoti mukuru manje vanoteerera music vanoona talent yokuti kana pamuchoro yamukuru trust me one day ka phone call inopira chiti madede mufana wangu chimbobatika tidero because vanotoona talent vanotobelieve mutalent zvikutodaro boza ati atofana kutoonero wega kuti mfano ati akuroveka mawani iyafana ngoona wega ungoona kuti vapana varikuapana ngoona kana direction yacho kwatiri kuenda nako man. Alright, my last story is a comedy. Malezi zangu Ndinofunga fela it chimbodudze malasta but fela ndonga kula down ka ngagara chimeditate. Yeah. Hai njanoda kukudza boys rangu. Ndofunga manzwa nyaya iyi interview yedu yatawira nasi. Yes. Pane zvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo ini nemwe wangu but haisiro mission yacho. Maziya boys. Amanzwa bebe chizonzi ngoma rakadainzwo. Haisiro mission yacho. Handika saka try kana uri muna talent try kugadzira chinhu chako chakasimba chinonzwikwa nevanhu chinoteererwa chine message vanhu ngatiimbe message hatisapei vanhu zvimwe zvinhu zvekuti unge tikungoitawo music akusi kungoitawo yeah plus makuru wangu music yekutika patinoenda ku South Africa kunozuchi kurefe bye amona zvitwana David na pineapple na kweza weze pane Africa kwa Yeah man. sasa muno pane munhu iriwa muno muzoa wakupisa zvezvito wana pineapple wewe anzi Sean anzi Sean mfeza Sean akapenga wewe nakirwa naye zingetoti song yake ka ndo song na Inango what I think about Sean and Sean ingori connection. Yeah, it's not something joti ingori connection unachi wangu paulona tingori connection isina diri ka ndezvekuti zvonakidza iye but kwete kuti zvimukeria yake waindi kudaro vanhu vaya vaingoimba vanhu vachingonakirwa nyangwe amene zvechikuitika but kuti vazonyatsofollowe music aizameza hawana kuudzwa kwekwe nekuda kwemusic aiziya wangu ndine mupesi wangu matiketi akufana kutenda vanhu vanogara vari mudhuze make handiziva kuti show yayo ichamubatsira sei aiziya but mukeria yake beba kona mara mara anoiwana but ndoti pakeria wise mara anoiwana tobhadharwa anotogara moto aita sei but ndinoona sekuti hatingati level rake ndo rakamenesa aiwa dakutaurire pane pamaartist pane two type yemaartist pane artist yepasocial media neartist yemastreets meziya vanhu sofa maartist yepasocial media ana Sean 4
So ingana ina Wema Street. Wema Street. No, inini yashoni ndo ifananiza ni ndingati chi wakambona yekuti minenge mine pen friend tiri kuprimary ainzi une pen power yako kuEngland chikoro chenyu chineni ngiye nyandiri headmaster wenyu tombodedzwawo kana kuti kuAmerica ndiri doesn't mean chikoro chenyu manyanyo kuona sterling kana chi ine ati mine friend no point I think no point no point ngada yazotara kuti zoni zvano zvakangoitika zvakona maZimbabwe zakatongozviblutika ku South Africa zvakaitika zvakaitika panani Davido akambomhanya napana focalistic zvikuenda but focalistic ana kusvika level Davido saka tinga vanofana kurova mangoma wati kusimuka kumangoma Wega tete mama levels yakasvitsa vega kwayo level tongoti nindo tongobuda pana bandina nasisi tongodizoti mawani tatoda kutoda zvimwe so I think madedeka apa tongoti mama last way dzake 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 Say what? I'm sure motherfucker another other from Kingston. Yeah man. Uno. Yeah man. This is cold. That no say me say what? I'm sure motherfucker another other from Kingston. Madedido. Indoda kufika level rekwa Escobar. Kupaula ne benzi kana PM bra. Kupezera masaga ndakapina se bra. You know what bra? My baby mukude. Tudashisha ni wawa. Magangsta mukude. Tudamogo ni ganja. Mapasa mukude. Tudapiper ni krawa. Ara mama toa pay. Kuti level endi haya. pulo Kule tabiwa. Kule tabiwa ndo nisaba mabasi ka. Kule tabiwa ufone. izongi Tuwe isa ikara paningiri paka ndeki. Nesa paka ndeki. Uno. Yeah man. Madedido. Iripa wabada kwa bada. So indoda kufika level kwa Escobar. Kupaula ne benzi kana PM bra. Kupezera masaga ndakapina se bra. You know what bra? My baby mukude. Tudashisha ni wawa. Magesa mukude. Tudamogo ni ganja. Mapasa mukude. Tudapiper ni krawa. Ara mama toa pay. Kuti level endi haya. So my baby mukude. Tudashisha ni wawa. Mapasa mukude. Tudapiper ni krawa. Ndikuya ida kubare. Asaka rekodo la tubo taka kuchipika bika ne mfano wangu. Siku ya mama ni pambere papa. baka bakuzodewa na fela mawa Vakatowanda zvangoma zvezvi patani chingecho icho. Chibo chibata chimbo chidosi. pulo Yo. You heard it first. Big up Makandiwa. Coca foot. Takakurumidza vachiti takanonoka vaingoti handaziya ndakachoboka chacha zvimalevo vanozo unloka voisi riripo handisi kushoshoma ndogara ndiri patop kwete pakadoma ndakasimudzwa saka handisi kudona vaida kuona ini ndiri pakoma zvakatooma penyu uchinditsoma handiziwe shuronge pekina faso kubata ridhimu nekurova kumhatso ndichivhura makiki ekueuropitsu sifu vauya saka bvisai bhutsu zvakawanda zvandakaona pandaifamba nzira kungopfudzana navo vakutondiwa nzira vano vasingageze vakutonganzira sparks vaudze vakarasika nzira Madedido. Vanga vachindibvunza hanzi madede zvinopera here hazvingatadze kupera mafanzani panzeve mirani pedziri usani pengeri handingarimwike nekuti vanongonyebera kufarira zinoiri mari inozhinya richinyangira hameno vari kuti ganzira vari kugaya vatosvika panotapira manje vachamamira zidedido rinongosvika richitsatira handijaja vanitendera vakaridana zvemangoma ndikadaira madedi vekwangu musandityire zvopera topedzapa zvopera toita kilikilili zvopera wandipa mukanangoma ndo
ndikavavhokera Horizontally, saidi zamwari. Horizontally kapari kari kopari. Horizontally, saidi zamwari. Horizontally kapari kari kopari. Izwa indot isa usanyepera kusa. Vanga vachigada kupisa. Manje zvashamisa. Dedido rasvika rafaisa. Ere kunobata machipisa. Pandiri kuti isa usabvisa. isa Horizontally. Mawani. Chikuya mamanje china mukoma timani. Chikuya mamanje chiri kumonza ere music watimano. Yeah, man. Dano say me say wow motherfucker another art from Kingston. Yeah man. Yeah, man. Uno. Gora hura. Four. Mane dido. Horizontally. Saidi zamwari. Horizontally kapari kari kopari. Horizontally. Saidi zamwari. Horizontally kapari kari kopari. Inzwa indot isa usanyepera kusa. Vanga vachigada kupisa. Manje zvashamisa. Dedido rasvika rafaisa. Ero kunobata machipisa. Pandiri kuti isa usabvisa. isa Pandiri kuti isa usabvisa. isa Pandiri kuti isa usabvisa. Musandimecha unge timi inobvisa. isa Pandiri kuti isa usabvisa. isa Pandiri kuti isa usabvisa. isa Pandiri kuti isa usabvisa. Isa. Musandimecha unge timi inotyisa. Isa nodimwa nemagangsta magungstara. Newstyle kwete zvakasakara. Mabhebhi yoti dedido chimudhara. Chigaro chavaichemera tistakachigara. Vaida ndigodono unge shizha. Nerandani patani vanotiza. Ndiri dhenja unge gurere pamoza. Holland DJ mbopoza. Pandiri kuti isa usabvisa. isa Yeah man. yeah man Mawali wede po. Kufunza mashasha. Mashasha kazoka. Tine wanjopetera. Wanchopesa. Patruti isa usabhiza. Yeah, he's also busy. Ko bana chimwe so. Chintu chikakana bana chakaipa machotenda pa TikTok so. Baba da bada dido ya baba. Chinemnyati. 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 Chinemnyati tiri. Amana song Unati mkuba drift tobuda ninge wiki rolo ngatobuda video. Mada kwa badido yangu ini madedido ya baba murabadido nini ndatambura amanisha mwari shuwa kusiya nini ndizvine mnyati nyangira zvine mnyati Illuminati takapapa Illuminati asipofati ndiri kudokwati watomunikwi ndipofati wangu ndipofati anzizilevhu rakapenga kwechelevhu rekupenga shana nesimba kuti mangwana uzotenga dzilipo hama dzinotumira mushonga asina mata kuti wasazombokutsinga chingowati waratize kuti uri geto yuti safela yuti takutombokoka futi pinda pajuti kutuka mada kwa badido yangu ini madedido ya baba murabadido nini ndatambura amanisha mwari shuwa kusiya nini ndizvine mnyati nyangira zvine mnyati Illuminati takapapa Illuminati asipofati ndiri kudokwati watomunikwi ndipofati wangu ndipofati andizilevhu rakapenga kwechelevhu rekupenga shana nesimba kuti mangwana uzotenga dzilipo hama dzinotumira mushonga asina mata kuti vasazombokutsinga chingowati varatize kuti uri geto yuti safela yuti takutombokoka futi pinda pajuti kutuka kemahiti wabada kwa badido zvine mnyati nyangira zvine mnyati Illuminati takapapa Illuminati asipofati ndiri kudokwati watomunikwi ndipofati wangu ndipofati inini ndinonzi madede mayeta mamera wakete toimba kutsvaga chelete tukutsvaga chelete fayako ndentodamo wangsadaro ndeninaro dede madede
yangira zvine mnyati Illuminati takapapa Illuminati asi povati ndiri kudogwati watomunipi ndi povati wangu ndi povati wete level yekupenga shanda nezimba kuti mangwana uzotenga dziripo hama dzinotumira mushonga asina mata kuti vasazombokutsinga chingowati waratidze kuti uri geto yuti safela yuti takutombokoka futi pinda pajut kuti ukake mahit wabada kwabadido zvine mnyati yangira zvine mnyati Illuminati takapapa Illuminati asipofati ndiri kudogwati watomunipi ndipofati wangu ndipofati yeman andi zvine mnyati poza rimwe rimwe futi ronzi bundu rimero aumandivumuri bata rizwe musepente abada kwa badido yangu ini madedido ya baba murabadido yo epi mumoyo ndine bundu mumoyo mune bundu kanigora mumoyo mune bundu kunyarara kudai moyo mangu mune kagunungunu mumoyo ndine bundu mumoyo mune bundu kanigora mumoyo mune bundu kunyarara kudai moyo mangu mune kagunungunu moyo wangu wa marundubvu obhuwa ndaita saka ndiro wapidigu hangu wa mapiringo ndokutange mushakabvu tine moyo unodzimba kutodani kambabvu inozonyanya kusvitya moyo kuita senge ndabaiwa nepita moyo wangu wakaboka wopfinza moyo ihondo yemoyo mumoyo ndine bundu mumoyo mune bundu kanigora mumoyo mune bundu kunyarara kudai moyo mangu mune kagunungunu mumoyo ndine bundu mumoyo mune bundu kanigora mumoyo mune bundu kunyarara kudai moyo mangu mune kagunungunu moyo wangu unenge chikurupi moyo wangu inini hautombogariki moyo wangu unochiva unotsaraidi unondiitisa zvimwe zvandisingatombodi moyo wangu ndachema zvangu ine moyo wangu ndochiva vakadzi veshamwari dzangu zvatozvitadzo muhana mangu mumoyo ndine bundu yemoyo ameno shamwari dzangu dzine vakadzi theni ndine rimwe nadokusiyana mbokupai rangu nafera yuta tidobudise papa okay nasi ndinodirwa mangoma wozi moyo mune bundu Umoyo mune bundu ari kukoka fela youth kura weyude ari kukoka put madedido iri pawato fada banana weyude tinotemba na Jesu akandifira pamuchinjikwa vamwe vese vakanditadzisa ndosaka ndichimurumbidza ndakaitirwa nyasha ndomunamata wangu mwari shasha wangu mwari rasha usamufunge pazvinoshata gospel baba gospel fela youth aiwa kanodamba gospel ati kana munhu damba gospel auti ndatendeuka unongoimba gospel ari kukoka put madedido iri pawato fada banana weyude tinotemba na Jesu akandifira pamuchinjikwa vamwe vese vakanditadzisa ndosaka ndichimurumbidza ndakaitirwa nyasha ndomunamata wangu mwari shasha wangu mwari rasha usamufunge pazvinoshata usamunamate paunoatapa titangobudirira nezita raJesu titangobudirira nezita raJesu manje titangobudirira nezita raJesu titangobudirira nezita raJesu Jehova chaira mwari wandakachaira
itaini ndisabude mstaira mangoma angu arambe achiwanakira achiwatapira andina kupira ndakamecha kumabuza ndine simba rekuwina kwete simba rekuluza paketo ndakoza bvunza toto nambobhiza ndokufa manengateza ndakasvika vanotiza madedido yawe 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 zvichaita one day one day one day man tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu manje tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu tichangobudirira nezita rajesu ndichimuka ndinoda hameni nzira yacho ishe ine vavengi ndoda kukunda ini ndinoda fangeri ezvobo manongoshinga semusomeki isaichiedza pandinofamba mzira tumai kupenya ishe pandoratidzira manje tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu manje tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu tichangobudirira nezita rajesu nezita rajesu imi mukaenda muswati madadzunya kumedza bhonzo Ambuzo mashure kweke bata kuti asudzoka zvakarongeka. Batai. Dano say me say wa Samantha sounds in a banana manaki Uno Yeah man Natural. Maledido Iripo wabada kabada Sabada Ya baba Mura Dano say me say wa Samantha sounds in a banana manaki Chekurerino wacha utana Kavambotanga vanobhuguna Vauze ngoma indokuna Vanofara pandodona Vachiti wabadayadona Vavambondiguna chona Wabadayadona Siya vachikwata unge chembira ndamona Wabadairi kutaurwa nange mchechi Nange kutaina nange maveti Ku high school nange ukresh Madede pesweti staira rechiveti Wabadairi kutaurwa nange mchechi Nange kutaina nange maveti Ku high school nange ukresh Madede pesweti staira rechiveti Inga indoti nabatango masaka bataliata Patobata ndandi vanosunga-sungata Sekure vakumweta chimweta Madede wela chingoma chanda vomita Umshala mapepi akuti wabada ya deti Tongara mameru wovunza yezizvi zvapfepi Manza ichipenya uro ichipenya Pandiona vakutoti madede anokonya Bamuranongonya indo bamuranongonya Denge vinyakwenya indosiya vachikwenya Wabada iri kutaurwa nange mchechi Nange kuchaina nange maveti Ku high school nange ukreshi Madede pesweti staira rechiveti Wabada iri kutaurwa nange mchechi Nange kuchaina nange maveti Ku high school nange ukreshi Madede pesweti staira rechiveti Yeah man, nange mchechi 10 February Yeah man, DJ Sparks Wabada iri kutaurwa nyangwe mchechi ukreshi ku high school nyangwe ukreshi staira rechiveti Andoita vekudambira kukwatura kusutura kumamira kunatira nekuti vangachaira vaimbi vanotaura imbindiri kumatsaba yazechipikiri wabada kwabadido vaimbi vanotaura DJ Sparks unonditenderere kuti ndiende hangu ndisina kukunzwisei songo yangu isati inobuda maimanje tikutende mukoma wangu vakunzwisei yawe kubuda maimanje remember ini ndine yangu futi kuteera guys saka mongogara makagadzirira right Natural. Fela yuti ari kukoka puti atidi kurarama lafu yeusungwa kurarama laifi yevakabukwa kuchitwa murudo chitunodiwa uchitukwa
asi zvinodzimba moyo, zvinodzimba moyo. Takazogumira munzira, takazogumira munzira. Rudo ndaida ari kukoka futi. Yeah. Captain, handidi kurarama lafu yeusungwa, kurarama laifi yevakabukwa, kuchitwa murudo chitunodiwa uchitukwa, asi zvinodzimba moyo, zvinodzimba moyo. Takazogumira munzira, takazogumira munzira. Rudo ndaida asi mudiwa waisa kuchidzira, rwakazodzima saka apa tatodi kufungidzira. Hatichadanana, hatichadanana, kudanana hatichadanana newe. Hatichadanana, hatichadanana, kudanana hatichadanana newe. Zvimwandiziye pamwe kukuda imhosva, rega ndingogara ndarosha, nekuti moyo wangu wakakosha. Mudiwa handidi kuzopotsa, vakawanda vamwe vandichalinga, nemamwe mabhebi andichalinga nawo, nevamwewo vandichaita navo. Usafunge ndiwe weka, paripo vaindida ndikareka, saka bhebi usandidetsa. Hatichadanana, hatichadanana, kudanana hatichadanana. Hatidi kurarama lafu yeusungwa, kurarama laifi yevakabukwa, kuchitwa murudo chitunodiwa uchitukwa, asi zvinodzimba moyo, zvinodzimba moyo. Yeah. Hatichadanana. Yeah, coming soon, guys. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect, handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kech, an expert wekulogos Solar Tech, timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant, nema-customized service, vanokubatai here? So, kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months, wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.